Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kubatsirika zvakanyanyisa especially unyanya pano paHurungwe nekuti vamwe takabva kuna Midlands tichitoya korima pano tatisingatozivi kuti zvorimwa sei. Sesu takutoziva madyarigwe ekabeji redu, onion dzacho netype of makabeji nemishonga yacho ida kuiswa nema fertilizers achona nemadays achona nekutokaunda then nemaprofit acho kana kuri kunzi takutengesa tiri pashe zvinhu zvinototi kwanisa kuti kana tapashe tikokwanisa kurarama zvakanaka. Saka zvinhu zvinobatsira vasungwa kunyanya kuti siye kubva kuchitsotsi kutemana nevanhu kumakomba kwatetiri tichiita zvekurima izvi. Uye panapa Hurungwe prison tinobatsirika futi zvakanyanya nenyaya yekuti pane mamwe maproject akati wandei anoitwa pano nemamwe achiri kuvimbiswa asati avapo. Uye tichizotendawo ivo vana officer in charge vedu nemafarm managers kusvika kumaofficers vacho vechidiki neservice yavanotiitira panapa. Bhozi kudhara taingonzwa kuti kumajere kwakaoma kwakadi but kunotoshandika zvakanaka kutodzidziswa zvakakutorima zvakanakisa zvamuri kuona zvese zvototi vana vasungwa vegarden chete. Kunetwe nevamwe vekulenzi, kotwe nevamwe vanotoenda kune mamwe magardens, kotwe nevamwe vanotoendawo kumombe kumapigari kupi zvinhu zvakadaro. Saka zvinhu zvotibatsira kuti isusu tikwanise kunorarama tapanze. Pane nguva yakareba sei mapinda muchirungu kuti mabatawo maskills amudzidziswa mapinda muchirungu? Ndakapinda ndane gore point ndapinda mukati muno prison. Asi panapa ndakwanisa 5 months. Ndakwanisa 5 months cabbage rino iri rakazorimwawo ndapana parudzi rwaro runonziro Majesty. Majesty inogadzirirwa maflatbed amuri kuona. Spacing yachona ma 30 cm. Panoiswa yatinoti gypsum. Wachera gomba poiswa gypsum. Pofushigwa poiswa fertilizer. Cup yacho 30. Andifunga muri kuziva makadzidza kudarika inini kana ndichitaura kuti cup yacho 30 meme itoziva ndiri kurevei. Then after 2 weeks iwo potopewa. Then pane ma drip lines edu amuri kuona ndo anenge achidiwo achidiridzawo ipapo. Then iwo makabeji ese amuri kuona ari panapa chete Majesty amuri kuona ese. Ndakamboikaundawo inini semusungwa. Ndiri musungwawo ndiye ndiri pasi pane vanenge vachindidi. Pane 14,038 kana singariri pasina mamwe anenge akazongofa nekudidi. Then iwo kune Fabiola iri ukoko. Ese ndikangoti zvosvika kuma 38 point pane vanozonyorawo mabhuku. Ini ndiye chingoti ndiri kupikawo jere asi ndichidzidza zvakawanda ndizvozvo. Then pamishonga apa pane inoshandiswawo, kune inonzi Copper, kune inonziwo Tsunami, then kune Diamento. Diamento kuda ndo yakabva kuRoga ere handizivi ipapo. Ndongowo nchingovhunzawo kuti ndi mamezhero makulesi pana vanondidzidzisawo pano mafarm managers edu atinawo. Uye chemo chatinacho isusu sevasungwa takazvimirirawo kuvasungwa kwatiri. Tachikumbira kuti paya patobudawo majero paya tonyorerwawo kana certificate wo zvaro rekuti chero ndikazoendawo paplazi remunhuwo ndikasvika ndikaribudisawo chakwamuri mambo wangu ndimo wandakupa chemo ichi. Thank you. Tikanochibudisawo kudai usancharge namafarm managers ukonda akadzidzawo ndodhindigwawo handitika
ndikasvikawo papurazi upe munhu ndoti wandogonawo izvi bhosi kune vanotogona kubayawo mombe uko kuna vanotogona kubayawo mabhiza majekiseni nekudidi zvese vanotoziva vachitodzidzisawo ne tichatarisa. Thank you very much. todhindigwa izvo then tozokumbirirawo futiwo mafarm manager eduwo mambo apa renki ide mambo wawedzera bhosi vari kugona basa musavakangamwa nokuti kuno uku bhosi tine mafarm manager machief farm manager bhosi ivo officer vedu vepanapa vanotodzi ndi farm manager tichaziva watipromisa tichaita mari. aiwa mombowedzerawo bhosi tatisingatozivi kumidlands isusu mambo hatitozvizivi zvekurima izvi tajara ngopinda mumakomba tichingokorokosa tichidi but tinoda kutoziva kuti aiwa kotine zvimwe zvinhu zvotopa bhosi tikataura kuti 14,000 apa tichitengesa dola chero mhuri yangu ininika inorarama ende inofara kana masmall house ndingatoita mazano yeah, thank you very much. Okay, jere rakashatira chinhu wani handingamboti chinhu wani rakashata rakanaka rikanimboinda kudisadvantage yacho. Jere rakashatira iro kuti ukaripinda jere semi ndimombosvika mumakoti mambo wangu maudza kuti jere hazvifanirwi kuzorebesawo zvokutongwa zvokuti munhu anopika kana 5 years unobuda wakupenga wagwara muri towana dzimwe dzakatokwa pashi anomaona saka jere unofanirwa kungotiwo riyerukewo bhosi unowana mhuri yakatogwa idisadvantage iyoyo. Hama dzedu zvino anomuona kuti mucommunity muri kunetsa zvinhu zviri kudhura zviri kudii apa kune kolera depa pasina ofusanchaji wedu anototiwo pakadidi votsvagirawo zvinyamawo vachiti didi mafuta emuchitumirawo zvinhu zvidaroko de pano apa but kune mamwe maprison muriwo unotonetsa asi panapa udi haunetsi chero chibage panapa chidi hachinetsi saka totenda nepapo. Then iro jere rakanakirawo futi kuti sesu isusu vana ngongongo tasingadi kudzidza pashi apa taakudzidziswa kurima manje paipa pataitonzi garden handeyo garden taitombotiza achiti garden tichidududza maona asi ino takutoziva kuti cabbage rorimwa zvakadii onion iyo inorimwa zvakadii chibage chorimwa zvakadii tasingatozivi kuti kune mushonga unotospuraya bundo tasingazivi tasingatozii kuti kunokotoshe chero maharvest ayatatomaonera patv paya chitori anomaona but iye zvino takatomaona pano takutoziva mashandisirwo azvo tichitodididi anomaona saka tinotenda kuti kana mapivo hazviko kwedu maita basa rokukorokosa chete saka ndo zvakanakira nezvakashatira kana pane umwe anomubvunza wandibvunza asi nyaya iripo ndeyekuti isaparama chero nemiwo makapfekawo mauniform kudai madzisha angu mhosva ikangopagwa munongouyawo mukati muno ende foreign inongoti bhosi jere rakangonzi chero mapresident edu chaiwo akatombomupinda ndiwo maistri avo saka jere rongopindwa nemunhu. Ini mhosva yandikazotongerwa inini ndeyerobhari kumakomba uko ndakatorera munhu nechitsimba shuruguko ende haisi nhema ichokwadiwo zveshuwa. So far ndine vanhu vandoziva vane maplots vandoziva kune dzimwe nzvimbo kunyanya paya pandambokumbirwa macertificate ekurima bhosi chikorokosa chakashatira kuti 1 nodhirikirwa nemugodhi 2 unogona kutemwa uriwe 3 kana kudzoka futi mukanemhosva bhosi uchada kuriska kuti ndimbokavha paya makore andandakatongerwa ndisipo aya ndopakuzodi kudzoka mukati uyezve chatotenda futi mambo angu indangu ndakasara naministi mambo asi ndongokutendai nezvamakaita pakuti ayo pakuzokwanisa mhosva dzimwe dzakakwana idzi dzasingakwanidzi bhosi asi murambe makadaro bhosi chero next year ikauya yakadaroka ndochiendawo ndombonorimawo mambo manje bhosi zvinotendekwa kuti chero ofisa nchaji ndogona kuvadanawo namafarm managers angu kuti chimboyamboonawo papurazi pemunhu pandiri kurimawo ndepapa pandikazowana kutenda mambo chibage
takadyara ndofunga pane 3 months mumashure chibage chadyarwa. Chibage kuti chidyarwe mukuru wepanapo officer in charge nemafamasi mafarm manager ndo vanhu vakatipa idea kuti tiwe tidyare chibage kuti tikwanise kurarama mumajeri uye tikwanise kuziya kuitira kana tabudawo panze tikwanisa kunorimawo chibage kuti tikwanise kunoraramisa mhuri chinokwanisa kutengesa. Uye pakudyara chibage chibage ndasingaziva kudyara chibage ndaigara Harare zvokuti mafirst days patikauya panapa pajeri chinosvika ndaitombochema nekubata badza nekusagura, asi ndakaona kuti zvinhu zvakanaka kwazvo kuti ndakatodzidza zvakawanda pakunosagura nepakunodyara chibage. Pakudyara ndasingatoziva kuti mbeu unodyara sei, kuti unospesa sei, kuti chibage chinofana kuita distance yakaita sei kudyara chibage. Saka zvinhu zvokuti ndakava nekaruzivo kuti ndikwanise kunoziva kuti pandobudawo panze ndikwanisa kunodyarawo chibage sei. Pachibage kana uchinodyara chibage first munodyara chibage chenyu moisa inonzi isi D here somewhere like yepasi yekutanga obva vanokanda chibage chenyu then mobva vanofushira pobva vanotera inonzi boom spray inonospraya inenge sora kuti risanyanya afekta chibage, then chichinosimuka muchana pobva vanokandwa top nekuti chibage chichiwana utano huri nani. Zvinhu zvokuti ndakazivawo pakuno maererano nokuuyawo kwandikaita mujeri muno ndasingatoziva kuti zvinhu izvozvo zvinorimwa sei. Zvinhu zvokuti zvakatondibatsirawo kutoitira remangwana pandobuda jeri rangu ndikwanisa kunoziva kuti munhu unofanira unozvishandira kana wabuda jeri usabate zvinhu zvevanhu. Une makore mangani? 24 years. 24 years. Ndatoona kuti at least munhu ambogara muHarare akutoziva kuti chibage chinodyarwa sei, saka zvinotaridza kuti vari kukudzidzisai chaizvo. Handiti zvakanaka? Kuitira pandozonobudawo 25 anofunga pandorima apa aiwa ndinenge ndane nyanzvi chaizvo. Mazvako ndei? Asoti. Wapinda makore mangani? Ndikapiwa gore 8 months. Okay. Zvinhu zvokuti tongotendawo kune mafarm manager edu kuti dai varamba wakadaro pavanenge vachiti handei kumunda aisiti haiwa zvinhu zvokuti ndakutonyatsa kuzozviona kuti pandobuda aiwa vanenge vasina problem. Zvinhu zvokuti vakutotidzidzisa kuti kana pandaitonzi dhuga iwe foreni udhuga nenge pakusakura ndairemerwa kuti ndasakura. Asi zvinhu zvokuti kana ndikanzi badza iro kani ndakangotarisa kwandikuenda handingi ndichingotaura kuti apa ndakapedza. Zvinhu zvokuti ndiwatenda zingaiti nebasa rava kutipawo panapa choka vangu vari kupara mhosva panze. Ndovapa shoko rokuti mujeri chinhu zvokuti unouya unodzidza zvinhu zvanga usingazive, asi mujeri munhu mokuti hamuna kunaka izachi kana ndikanotarisa munhu makati akozi izvinozi ndakada kutarisa zvandainofungawo kuda kuita muupenyu zvakatomira maererano kunoti ndiri mukati meusunga, asi handingakurudzira vanhu vari panze kuti ngatipare mhosva. Kana tiri mujeri munomu hatina zvatikumbowana kana zvatiwita, tinozoziva karuzivo ndo kati kuzonowana kune vaiva vanoita zvemadrugs zvedombo vanongoswera mumabhiriji vachidii avaendi vanokurudzira kuti dai atopara mhosva atomboya muno kozi ana mhama kumba uko vari kutemeseka musoro singaiti, asi vakauya kunoko vanodzoka vava vanhu chaizvo kuti akabuda panze dombo rese rinenge rapera anenge akutoona ini ndakarima ndikaenda musha ndikarima ndokwanisa kuchengeta mhuri ndokwanisa kuchengeta mombe pamba ndo zvandinokwanisa kudzowa mhuri yeZimbabwe. Unonzi Terence Maurera. Munomu mune matypes emuriwo akasiyana siyana. Mune masweet cabbage, mune covo, mune spinach, then mune mabatanati ari uko nemadomasi, tepe madomasi inonzi Tangani. Then pakunoisa fertilizer patinotanga kunosima muriwo wedu tinotanga tichinochera gomba first
tinonosima tisina kazhinji tonosima tisina fertilizer, then papera kana kuti 2 weeks kana 1 month then tobva anoenda tichinochera kagomba chidonhedzera fertilizer. Zvinhu zvokuti nino pamuriwo pakudyara muriwo zvakangondibatsirawo zvishomanani. Then pakufirita pane types mishonga yakasiyana siyana inokwanisa kunofirita muriwo. Pane yambotaurwa uku pane inonzi kopa tokwanisa kunoifiritisa futi muriwo tichinouraya ma-effects anenge achida kunokanganisa muriwo. Then pane inonzi tsunami food inokwanisa kunofirita uchinouraya zvinenge zvida kudisturba muriwo kuti usakwanisa kunokura zvakanaka. Unofunga handizvozvo. Saka iwo zvakubatsira sei kuitira kuti paunobuda mujeri muno zvese zvawadzidza muno zvichanokubatsira sei padzana? Zvinhu zvokuti zvichakwanisa kunondibatsira inini pachangu kuitira kuti pandobuda nani uri munhu kuti asingatoziva kuti zvinhu zvinorimwa sei, ende pabasa remaoko andiri munhu kuti asingatogona. Daingojaira ngoti pandienda ngoona ndiri muHarare ungoona kuti homwe yakavhurika ndobva norwa big pocket. Saka ndikazonyatsoona kuti zvinhu izvi hazvina kwazvinosvidza, mhuri inogona kuzorarama iri pakaoma. Saizvizvi ndakwanisa kunopinda mujeri mhuri yangu panze yakurarama zvinhu zvisiri. Saka ini pandobudawo panze pandikaya muno ndakwanisa kudzidza kuti muriwo unodyarwa sei, ndokwanisa kunodyarawo muriwo wangu, ndokwanisa kutengesera vanhu kuti ndikwanisa kuwanawo zvinhu zvokwanisa kuti mhuri yangu ikwanise kunorarama nemaperenzi angu akwanisa kunorarama. Zvinhu zvokuti zvakandibatsira zvakanyanya ndanika ruzivo pakudyara muriwo, pakudyarawo madomasi, pakudyarawo mabhatanati, ndokwanisa ndikanodyarawo ndokwanisa kunoona kuti ndingakwanisa kuitawo zvelive. Mashoko ako kunana mbuya nanasekuru vanokuchengeta imomo mujeri ndechirudi? Mashoko angu anoda kunotenda kunana sekuru nana mbuya. Ndowatenda pane basa ravari kutidzidzisa rekudyara, then dai vagona kunoramba vane moyo wavo nokutichengeta kwavari kuita. Zvinhu zvokuti zvakanyanya chaizvo kuti munhu unochengeta munhu uchiita rudo rwako rwese rwokuti kana makule nana gogo kana usina kana chaunacho uri mukati munomu vanokwanisa kukubatsira, vanokwanisa kungokupawo kana kabasa kuti ukwanise kunodai, then ukwanisa kuitirawo zvinhu zviite zvakanaka. Mashoko ekuti ndokwanisa kuvatenda kudai wagona varamba wakadaro kune vamwe kana vachazouyawo wabatawo mabatiro avari kungotiitawo isu tiri panapa. Unofunga ndizvozvo. Chandinoda kutaura kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti takatarisana nemajeri. Majeri akagadzirirwa kuti waya vanonge watadzira society wachengetedzwa imomo. Saka kana wakanga wapinda mujeri, vanhu vaya hawagari chete, vanodzidziswa zvakasiyana siyana. Because chekutanga ndinogaronzwa vanhu vachiti kana wakatadza wabhanditi. Manje isusu dhitemu yekuti bhanditi hatishandisi kuti bhanditi. Taaye correctional institution yekuti tinotadza kuti atawo mastudents vari pacollege zvekuti tikatatarisa kuti vari kuitei, vanonge vachidzidza zvinhu zvakasiyana siyana. Zvimwe zvacho ndizvo zvatiri kuona panapa zvekuti vanodzidziswa kurima. Yatarisa kuti maona kuti pano paHurungwe wakurima macabbages, maonyens, chibage. It's part of rehabilitation kuma students edu, zvekuti wakabuda vanokwanisa kotangawo zvavo wega, hawachadzoki futi kujeri. Then pamajeri ese ari muZimbabwe ari 43 sevari kuita marehabilitation activities akasiyana siyana. Pane majeri aya nemafarms wese wakukwanisa kurima zvinhu zvakaita semacabbages iwo, maonyens, vamwe vari kurima mabutternuts nezvakasiyana siyana as part of rehabilitation. Taita rehabilitation iyoyo tinotarisirawo futi kuti izvozvi ndio zvinodya vasungwa.
then surplus taakutengesa kuti tikwanise kuwana mari, because tikakwanisa kurima zvakanaka tokwanisa kutengesa makabheji edu, taakudzoka taona mari, taakotenga futi cooking oil. Kana gore rino drought taakuona kuti kana taona mari inobva kuhorticulture taakukwanisa kutenga chibage chekuti tifidhe vasungwa vedu. Majeri medu mese officers commanding provinces wane zvavari kuita nenyaya yehorticulture. And I think you are aware that we are moving to Vision 2030 as announced by His Excellency the President and Commander-in-Chief of the Department of Defense Forces, that we should produce, we should have enough food to feed our people. So what is being done here by Urungu is beneficial to the country at large, and also to us as Zimbabwe Prisons and Correctional Service and our inmates. By producing enough to feed the inmates means the government is not going to have problems of looking for funds to channel to the ZPCS for us to buy food for the inmates. So we can as well buy food on our own. That is if we are producing enough from the whole country, the farms which we have, of which I think we will achieve this vision as time goes on. But we have started, and through support from the government and also from the community and yourself as media personnel, we will be able to achieve self-sufficiency in terms of food. Also a rumor that there are plans to construct 2 more prison facilities. How far true is this? Okay, yes. We have been granted authority to construct prisons in 2 provinces. That is Mashonaland West and Matabeleland South. Here at Urungwe, it's one of the prisons where we are going to build a prison, and in Gwanda we are also going to build a prison. I think the feasibility studies have been done and they are through. This is the first stage, so we are waiting for the second stage where they are going to start constructing the prisons. In case our dams get dry, do we have any alternative water source? In case our dams dry, I've been asking the question to the officer in charge and the officer commanding. I know we have got water in the dam right now. They say it's very low, and they've told me that they approached Zinwa, and Zinwa came to do the assessment here, that they are going to assist us by, I think, opening some of the channels where the dam will be filled. But if they don't do that, then we have to have boreholes, which will be an alternative. I know we have got about 8 to 9 boreholes here, boreholes which needs resuscitation. So we are going to look at that and make sure that we have enough water. Remember, I'm a student. We are also human beings. But that are because Mazoe they are doing the same. I think that as our Anju, we have got the potential to pura Anju.
ndisingazivi ndiana anjiniwa Asa kumberi vamwe vakatoviga makabeji pakaona ida hana asati akumberi asati akaona asi mazuva yakavadarika hatitiri saka at least that competition yekurima ndakapetera ndozva zvinobva zvaitawo kuti patiri kutarisa kuti kwakaita drought chibage chishoma. I know kuti imi mune chibage but vamwe havana chibage. Tikatengesa makabeji iwawo kana paine vari kutengesa chibage tinokwanisa kutenga then we can feed and it zvinokudza. We are doing very well and we are happy nezvazvo. But small. Yeah. Very mazano unoziva ndakadzidza to listen endozokomenda hangu vanhu vapedza kutaura anopiyarawo kwaro anga achida kuti ndirambe chingotaura chitaura saka zvino zvinonzi zvinomboteerera zviri nani. Your strategy kuita turnaround, that is good, and you see kuti the organization is transforming. Saka kana paine that transformation, this is part of that. Ende chimwe chinhu chatinofanira kuziva ndechekuti let's define our culture, and if we define Professor Munyararo if we define our culture, the organization, zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Even kana ukatarisa mumwe munhu anouya whoever is going to be the next year the commissioner general anongosvika kupinda pane culture iri defined yekuti tinonga tingoshanda, but if culture yedu kana isina kudefine then we have got a challenge. Handitaura nenyaya yeculture. Yes, indeed. Organization. Yes. If we define the culture organization, then it will be fine. If even if you look at the entrepreneurship yamo organization, personal defined culture, then hapana patinati tasa uchizoona kuti maofficers anokaa kuti isusu izvi tiri kuita ndezvejeri handiti izvi ndezvejeri, but that mindset but it means like they are now aware that we are doing this for the benefit of Somalians and the government. And kana tikagara nekugara tichikura titarisa, to say that we are also going to do that beneficiation by pana tagata tomatoes, we can can them cabbage, we can also package them for the locals. And where's my locals? Let's make sure that we make this Manga Chintoro. Why can't you make this in the agriculture? Agriculture hub. And tikaita size also, then let's give us ourselves time. And tinoziva kuti tikatanga bichana tinosvika kwatinoita. This is the beginning, and let's continue to do so.